Mai Nyathi vari kunzi vakapiwa wigi asi havana kuacknowledge munhu akavapa wigi yacho pasocial media. Uko kuri kunzi kune yellow guys tour muna November kuva kumanagement. Welcome tadzifambira guys, so please watch to the end. So nyaya iri panapa ndeyekuti Mai Nyathi vari kunzi vakasvitsiwa wigi neumwewo supporter or netizen achibva angoi expecta kuti vachataura something about the wig, but hapana chavakataura pamusoro pewigi yacho. Iyo wigi yakapfekwa apo Mai Nyathi vakatombobuda vakaita makeup yavo vachifamba nagiri wavo vakapfeka wigi yakadai so iyi. So Railin uyo uri kungoti vedwe mai ava havana kumbo acknowledge kuti ndakavapa wigi uye havana kutenda mabasa makukutu andanga ndavaitira kuti vabudewo mushoti vanhu hamungodi chokwadi, but tuvana utu twakangwara ngwanduka too much. Hamusati maziva tactic ravo kupema chete. Vaimboiadvertisa zvine musoro here Great Hope yacho kana kuti yaikanganisa content yavo yekupema. Tuka henyu, I'm bitter ini and they know why. Manetizens ari kuti alright wakavapa wigi iyi vanga vauya here vakapema kwauri, ende isusu hatizive kuti wigi inganzi kwai yapemewa nekuti kupema zvinhu zvinei nelivelihood. Izvi zvamawigi izvi zvinhu zvemaluxuries. Mai Nyathi was very comfortable in her own skin, in her own hair, pasina zvemawigi. Iwewe kana wakaenda uchinovapa for cloud uchifunga kuti vachataura zvekuti kune munhu anonzi Railin kana kuti chii, sora hako katatu kana ka 500 nekuti hazvisi kuzomboitika. Iwewe ukasundwa nezvakusunda kuti uvabatsire, hau expect kumensheniwa. Who are you? Chinoita kuti tizive kuti wigi yacho ndeyako chi. Yes, wigi dzinongofanana maBrazilian ese kwaanotengwa kumwe chete, ende hauna kuvharisa shopu yemaBrazilian aya. Enda unotora wigi yako kana uchifunga kuti Mai Nyathi vachatofa nezhara nakiki pamusana pewigi. Mashoko emanetizens aya zvine basa reinesu zvekupanana wigi kwenyu. Uchatendwa naMwari kana uchida kutendwa, kwete kuda kuti kana wapa munhu chinhu anofanira kuumburuka. Akutende veGreat Hope vatoripo vakafara neservice yavaipiwa neNyathifamily. Vanhu vakatojoina because of that, ikatoenda viral wo at the time and the contract expired. Zvekunzi kwai havana kumira neGreat Hope vachiadvertisa zvine musoro dzangova ungano. Isusu semanetizens we are happy nebasa ravakaita. Uye Great Hope uye more boys wacho haana kumbocomplaina neservice yaakapiwa neNyathifamily, but vachiri kushanda vese sezvakangotaurwa kuna DJ Ola uko hanzi tichiri kushanda tese. Yes, in as much as the contract expired, but we are still on talking terms, and veGreat Hope vangotaura kuti vachiri kurevisawo kuti vangagona kuwana service yekwaNyathi here, since iko zvino zvatova malevels epamusoro zvakuenda through management. Vakabatsira zvakare more boys minutes nemapepa musure mekunge vaenda kunoaplya flat, kukanzi tatotumira agent mapapers ari kudiwa kuti muwane flat iroro. So bitterness yako yekuti uchemere wig wopedzera wakudrega Great Hope munyaya dzako, aiwa zviregedze, hazvimeke kana sense. Ndezvakezve iwe ungapo wakatarisira something, it means hauna kupa nemoyo wese. Ko kana vakanokunamatira kumba kwavo musada kutinzwa imi vanhu imimi. Iwe enotora wigi yako utsvage basa futi. Usaswere pasocial media uchitsvaka kuti nhasi vati chii. Kana vakazvitaura iwe ukasazvinzwa, waida kuti vaite a whole video dedicated to you. Who are you? Akurwadziwa kuti Nyathifamily iri out there living a good life, saka akutaura zvekawigi kake. Anopenga uye haana chaakapa Mai Nyathi kuda kutongobudawo pasocial media wona kawigi kaakapfeka ugozogona kupa mumwe munhu Brazilian. Tiregewe mazimba munodhova godo. Waivapa kawigi ako uchida kuzovadzikisira uri benzi. Kupema kwatanga naNyathi here. Wakanga wakumbirwa nani? Siyana nevana. Hamungambodonhedzi pasi munhu nekupema kwavo. Tinozviziva. Iwe wakavapa chiwigi chako pasina 2 days wakutotaura tsvina kuzoti dai uriwo uri kuvavakira imba waizodai uchitoda kutonhanzwa chaiko ka. Mwoyo wekupa hauna. Waida kuti vashambadze zvisaga zvako izvozvo.
iwe ndiwe wadii kungozviti thanks wega kana uri kuda thanks, asi waivapira muyedzo kana chiwigi chako. Kana zvanetsa enda unotora chiwigi chako, kwete kutiudza zvese wanzwa. Saka iwe wakavapa wigi kuti ugotaura pasocial media ugowana content navo. Dzika my sister, kana mapa munhu ipai nemwoyo wese, kwete kuzofamba muchiudza vanhu Mwari zvavanokupa mweya wokufema vanombozvitaura here. So guys, ndo zviri kutaurwa nemanetizens vakati vana vari kushanda nezvavanazvo. Imi vanhu ndimi muri kutoti dai aita chakati, uya utore chakati. Hatina patakambona post yavo vachikumbira wigi. Sudzika mai amai, wigi yatinei nayo isusu maimupirei. Mai Nyathi murora, tora wigi udzosere kumuridzi. Kana ari kuzimu ipa malaita anonovapa wigi na wigi yavo. Hapana zviripo pati wigi ichochocho. Okay guys, so ndo zviri kubuda muvanhu vakati aiwa taneta nazvo zvekungonzi kwai Mai Nyathi vakapiwa wigi vakasatenda. Makatenda naikoko kakumpumalanga. Isusu topinda papi panyaya iyi. Changamire vabva vangoti aiwa chirione nhamo yakatsvuka sei, hazvisi zvese zvaunofanira kutambira nekuti unopinda bhizi wakuitiswa yese unochiona. Iko zvino kune wigi na wigi iri kupopoterwa kuti ndakapa mai 6 gani wigi sei asinawo kundiposta apa. Ivo vakati vakaitenga. Nhasi uno makundundurudzwa kumagaka uko akaora nenyaya yendege. Zvimwe it's better kuzviitira mega mbijana. Ndege yacho maizongoikwira nemari dzenyu ende hapana kana one aizomboya achiti ndini ndakazovadai. Iwe imba iyo iletsopati zonzwe mitauro pamberi apo. Zvagara zvinhu zvokupiwa idambudziko. Anyway, regai tinyarare, tagara tinozongonzi tinongotaurisa uye tine bipolar. So guys, vanhu vari kutambanudza maoko kuti vapostwe, kupa kuti uonekwe kuti wapa. Zvakashata guys. Munoshayisa vana rugare mapa moga. Muri kupiwa pressure naniko kuti ngati manyei tinovapa. Mai 6 gani nababa 6 gani vangu vachingozviraramira vachiita zvezvavo zve6 gani. Ko zvekuzonzi tavapa. Alright, so nyaya iripo ndeyekuti talindudzo vakavadana kugaka dating kuti vataure nyaya yavo pasite pacho vachinyengana vachidini kunyengana kwete konzi kupisi kwekuchipinje kunyenga chaiko kudanana. So nyaya iripo ndeyekuti Talini ndiye akanzi akabhadhara flight ticket dzavo dzekuti vadzoke. Now they are expected to also feature pagaka dating pake kune rimwe page kuti akudzewo mafollowers ake. Guys, hatisi kuziva inini hangu, I don't see anything wrong naTalini trying to ride the wave kana kuti kuva invite, but this dating site ndeye vanhu vasati vawana vanhu, kwete kuti mukadzi nemurume munonotanga kuti hello indonzi Gilbert kuti zvidiko. But anyway, sezvatinongoziva guys, this is a social platform. Ndepekungotandarira hatingotori zvinhu zvese serious vari kuexpectwa ikoko kugaka dating iriko nhasi kupage ratalindudzo. Okay, so vamarambire vati kubva kumanagement's desk. I'm glad to announce that Nyathifamily Gilbert, we are going on a yellow guys tour in November. That's to be announced. We are also going to invite companies to partner with us in this initiative. We are going to conduct city to city meet and greet with the Nyathi family. So guys, vaya vanga vachida kuti vanoita yellow motogadzirai papapa kunosangana navo ukuwo guys. We like this management zvachose iri kuita zvinhu zvakumeka sense now. Matova brand guys. Dr. Marambire vakanyanya ende mubvunzo uchiripo kuti gara zviya mai Marambire variko here kana kuti hakuna munhu. Pane vari kuda kupinda vatonyora kuti tibatsireiwo kuwana information iyi. Let's hear this video guys kusvika rasvika pana vamarambire kuti vamarambire vapindure masingle kuti Mr. Marambire makatorwa here kana kuti hamusati matorwa imikane. Okay, so something is not correct here. I think you have to give your manager access to your page kuti ati update from the page. So vamarambire vari kupiwawo advice kunzi ngavawane access to that page vave ivo vanorana, but hazvishandi zvidaro guys. Ipage ravo ukuwo guys mumastreets muri kurira yellow guys. Patotanga inonzi chiko challenge yellow guys yellow guys yellow guys tichatoitawo challenge guys. Ngatite yellow challenge ipo pano.
ndichatanga muchandiona manje so.